Mama ndezvibizva muri kuexpecta musi wa23 August. Kupemera nekuvhota. Nekuvhota. Haindi kutoexpecta kuvhotera president wedu waMatuku. Toda kutovhotera kuti timbovaisa wewo timboona kuti pane change ingaitike here kwavari nokuti masure ndo vataigadzira nawo bumburi remutemo. Masure ndo vataigadzira nawo bumburi remutemo. Saka chakazoti titadze kuzowirana nekuti isusu toida kuti bumbiro ribve kwatiri vanhu richiinda ikoko ningi kuparliament kwete kuti bumbiro ribve parliament richiuya kwatiri toida kuti ribve kwatiri isusu vanhu zvatinoda semaZimbabwean tisununguke munyika yedu zvateida itigwa munyika yedu richiinda kuparliament kwete kuti varibvise kuparliament vachiuya kunoko. Saka neMDC taimbofambidzana zvesiwa ya3C yezvino asi atakazokonana nacho manje chekuti ivo vada kuti bumbiro remutemo ribve kuparliament richiuya kwatiri isu rati ribve kwatiri richiinda kuparliament ndopatakatanga kungowirirana napresident waMatuku. Ndezvino zvamunoda imimi kuti mutungamiriri wenyika atizivi kuti achawina ndiani pasarudzo idzi nemakanzelas nemaMPs kuti azoitira mhuri yeZimbabwe? Ini chandotarisira kuti makanzelas nemaMP napresident anenge apinda mukati achawina paelection yatikuita musi wa23 iyoyi tigarewo zvakanyaka munyika. Nhamo yanyanya vana havaendi kumabasa vana tongove navo muZimbabwe vanotopedzisira vakuita zvokuba nenyaita havana zvokudi zvekuita kana maschool fees akadzikirawo ekuti tokwanisa kudiwo kuita kana iyesuwo machemberi tuitewo zvinoita dzimwe nyika vana South Africa dzokuti machemberi anotambira zvinhu zvirege kuramba zvakatiomera muzvipatara chaivo mari dzidzikiswe dzitewo kana shoma kana primary kumboitawo free education vana wane kudzidza nenyaya kuti upenyu hwacho huri kutiomera zvino kana tiwane kana dhora rekuti utenge kana chinhu rinotonetsa ndozvatiri kutarisira kuti anenge vapindawo vationewo sekwedu kopuli hakuna marodzi hakuna kana chii chingo takagarako 2006 nanhasi hakuna kana tepe hakuna chii zvakangofanana nemunhu ari kumusha. Saka totarisira kuti vanenge vapindawo muno muguta muonekwa mutsauko muno muguta nekumusha mukavhugwawo marodzi mukaitiwo matepi mukaitiwo zvakangosiyana. Muzvikora hakuna kwedu kunofunga chekanzo kunongoine chikoro 1 apa hopule yacho yakakura kubva 2006 kunongoine chikoro 1 chekanzo chete zvimwe zvese ayemaprivate vari kungodzidza vana. Saka maprivate anenge achidhura asi pakaitawo government school kana council school ndokuti tokwanisa kuzobhadharira vana maschool fees anenge akati chipei hakuna zvikoro. Saka tiri kutarisira kuti makanzela nemaMP achapinda kana president achapinda vaonewo munzvimbo matinenge tichigara vatisumudzirewo tirimo ndozvatiri kutarisirawo pana achapinda wacho. Ndapi mashoko enyu ekurudziro munoda kupa vanhu nguva ino yekunovhota yakusvika maererano nenyaya dzemhirizhonga? Maererano nenyaya dzemhirizhonga indaitongokurudzira nenyaya yekuti izvonenge vanhu daitarega kuita mhirizhonga nokuti munhu nemunhu ane chinhu chake chaanoda. Kuno umwe munhu anoda tii tsvuku umwe anoda ine mukaka. Saka munhu nemunhu anofanira kusangana nekodzero yake kuti mhirizhonga irege kuitika nenyaya yekuti izvo munhu nemunhu ane zvaanoda ende munhu ukaona kwaanenge achisapota anenge achiona zvakamunakira ikoko. Saka tokudzira dai vanhu varega kurwisana nenyaya yekuti kuona munhu oita chinhu anenge atoona chakamunakira kusaidi kwaari kuenda ikoko. Imi makatorejesta kuvhota? Ndakarejesta. Muri kunovhotera kupi? Inini? Tovhotera kuhopule. Ward 35. Zvisasa kuwina kune musinga handizvo napresident wedu zakumani nakansela wedu ward 15 chawacho Gurumond North handizvo tatiuda kuti ward 15 ihume zvabvisachi nyonga dzese handizvo mumbavha chichi wese wapera handizvo manzwisi. Ndezvipi zvamudoti maMPs makansela navamaduku presidential candidate wenyu vazokuitirai? Kune maMP nemakansela marodzi nezvese zvigadzirwe handiti chembere neshirikadzi dzibatsirwe handiti shirikadzi nechembere dzibatsirwe nenherera nevanasumira kuchikoro vana nababa vasina kuita munhu handiti wawana baba but uri nherera unherera semwana ari papo mamona inherera handiti asi ana mai nababa aunotambudzira paari baba ari kudya chikafu asi kuchikora hapana apa handiti munhu ngaite kuchikora azive upenyu hwamangwana handiti
kuziva upenyu hwakanaka kuenda kuchikoro toti kuti sekwedu wati 15 mbavha tichati dzinobira nemadhuradhura makansera achipa madhuradhura aya achiada chembere ngatide kubirwa madhura nemakansera aripo handiti madhura haafana kubiwa zvapera makarejesa kuvhota here makarejesa vashausha mission pacommand center zarentire kugasitasi vatu vanhu vakavhota ezvezvi tine crisis yekuti hatina mabasa pandondori qualified teacher izvozvi asi handisi employed ndakapedza chikoni 19 handira basa ndikutoita basa ukanya zvitinazvitasa saka tovatoreka vanhu vakavhota opindawo pamwe pakapindawo munhu anopa vanhu mabasa nekuti ndakanzwa kuti unemployment rate is 80%. Saka tinoda kuti employment rate idzike kusvika kuzero. Ndonga ndakupindurira mabvunzo. makarejesa kuvhota here Hongu am registered to vote. Ndikuvhotera kushawasha ward 15. Tatutazira sa 23 August chekuti tine vanhu vachativhotera vakati wande NCA patiwa. Ndezvipi zvamuda kuzoitirwa imi semayouth kubva kuma-MPs, ma-councillors, even ma-presidential candidates acho? Zvinhu zvatichaenda kuzoitirwa semayouth chada kuzovawo makambani kuendawo mabasa NCA atichinjirawo matongero enyika. Tinozoti kana sarudzo dzasvika kunoitika mhirizhonga dzakanyanya ndeipi dzidziso yamunoda kupa kuvanhu panyaya idzi dzemhirizhonga idzi? Nyaya dzemhirizhonga tinongoti zvemisangano izvi hazvidi zvemhirizhonga taura nevanhu unongozviitira woenda muballot box yako unonovhotera ungonovhisa x yako unyarara vhotera paEpworth local board. Iward chi? Iward 4. Isisi musarudzo tichazati tichahwina zvine mutsinga nekuti vanhu vari kushanda navo varume, saka ndikuudza kuti madzimai ambotisawo pachigaro ndine chinohwina zvine mutsinga. Ndezvipi zvamutarisira kuzoitirwa imimi nemakansela, ma-MPs kana presidential candidate tichahwina musi 23 August? Aiwa pamwe tichatarisa kuti kana tikazi tahwina president anofanira kuchinja environment yenzvimbo yandogara. Kana mamune dust road vanofanira kusautara. Kana mamune vanhu vasina mabasa vanofanira kuwanirwa mabasa. Ndepi kurudziro yamungade kupa kumhuri yeZimbabwe maererano nenyaya dzemhirizhonga tatarisana nema-elections? Tokurudzira kuti vanhu ngatibatane vese vana vemunhu mumwe chete. Kurwisana chinhu chakaipa. Ngatingoita muono umwe chete tingoti tisvike pazuva ra23 August pasina kurwisana kana kupadzana pasina mhirizhonga. Imi makarejesta kuvhota here? Muri kuvhotera kupi? Expecta kuwina. Kana nchinge ndawina ndochisimudzira kuti development yengudiriro kunyanya kuvakadzi vechitanga kuitirawo maprojects kugadzisawo zvakanga zvitongowa nevabva variko vatoda kuti tidzisewo indenda kuzvigadzisa mamistakes ese avanga vachiita. Ndapi maprojects imi hamuri kuvimbisa vanhukadzi ndokuvambisa kuti tinokwanisa kuzovaitisa macourses ekuita ekusona maprojects ehuku nemamwe akasiyana siyana. Ndezvipi mimi zvamukuda kuti makansela, ma-MPs nema-presidential candidates achahwina ipapo aitire muzhinji weZimbabwe? Tikatarisa munyika yedu yeZimbabwe iri very education, ine education yakanaka nditi, asi tikahwina mapresident ese nema-MPs nema-councillors varipo tokwanisa kusimudzirawo vechidiki kuti vawane mabasa. Makarejesta kuvhota here? Ndakarejesta. Makarejestera kudiriro what 43?